mavideo avo ivo tetevo vaya vatori nemanudzi mumagurupu avo ngavambomire ndinazvo. Ihure rinozikanwa paJoburg rinopfeka magogo vanogara paBronxway ushi. Ihure Hosana ndosika ngende futi asingade kufamba navo. Otaro tanzi hey wo wakanyenga hure futseke ndiri hure sina AIDS ndiri hure rine vana tu iwewe uri hure risina pekugara homeless hure rine utsinye. On top of that you are very evil because why manipulate Colorful neti you know kuti Colorful is a mental patient uri mbwe munhu. Ihure area very in a soft spot for Colorful. Ihure risingawandi tete vari dangerous pakuti ihure rinohura kumasowe. Unoziva sonyange ndeye inonzi dzimwe dziri kuchekerwa pasowe ndiyo kana tete vanenge vachihura kumasowe. Mana madzibaba vanonyadzisa ngenda kana kufamba navo nekuti vanozikanwa. Koye kunzi hanzi ngende paakabhukwa kuSouth Africa hanzi wakamurova kaiwe mwana wangu hanzi wakamuponda ukati auye ndiko kushow. Izvozvo handidi kuzvidaira mira ngendau yazvidairire ega. Inini keti handite alright. Nguva yese watanga kutaura neni tati pai tataenda kunoshuta video handiti wanga utaura neni ndiri pai mumota. But wambondinzwa ndichibuda panze nemaproducer nemai vatinawo ndinotoimba but inini shamwari yangu ka ndini munhu akatanga kurespecta ngende ndosaka achindida. Taura zvako shamwari yangu. But mahura anosotwa nekuti inini ndinoshoreka ndinoshorwa that's why ngende asinganyare neni. Ukona zvinoita vanhu here azvinombosiyana nekuti ngende paakanetsana namadede akati ndakarara namaloti but izvezvi tina madede saka mukutaura imimi kuti ngende ari kuunza madede padhuze neni iye madede akarara neni. Maimaka mira ndikuudze mira ukuona ngende naSpraga shamwari yangu vakatanga kuimba vari vanhu vadiki vakanga vagara vane swag ende vaisatambura vaneta nechihure because that's why vachikwanisa kutobhega musikana akaita seni iye asina mari. Vanhu vanokorerwa nemahure shamwari yangu ka chepewa panhu vaya vanenge vakazotanga kuwana mari vakakura vasina staira kwete vana nangenda ende ngende kuti ndidanane naye angari shamwari yangu. Ndatokuratidza kuti shamwari yangu iyi yandakuratidza iya uyarapo ndotaramba ndichingounza shamwari dzangu futi pana ngende. But imimi ka muri pakuda kungoprove kuti hanzi nekuti watadza Eva yo wakuda kundivengesa nevanhu kuti hanzi maloti mira ndikuudze Eva inini saka vanopfeka magogo kana vakuenda kubasa. Wati magogo ndikararwa proof yacho iripi kwewe mate. Ko maimaka vanonzi havana pekugara. Maimaka vanenge vakatsvukira kudaro newigi vanenge vageza kupiko. Iwe maura anorwara vanotaura kwasina kuswera maimaka vanoshaya pekugara seiko. Mira keti ndivhure imwe foni yangu ndikuratidze ndaumbokuratidza YouTube yangu neDistroKid yangu tine mari. Wamboona ivo vacho pavakumbira mari kuti vane pavambonyimwa. Mira ndite zvekuloga in alright ndakuisa phone pawifi yaba nonditaurira zvenhamo munhu ari kumusha kumhondoro ndanoda kunditaurira zvekuti hanzi ndine nhamo kumhata kwavo venga Colorful waigara nesumba kwamai vangu kuAspindale asaingofamba achudza vanhu kuti hatina pekugara. But ndiri kurwadziwa nekuti maimaka mwana angaite mhisa kudaro achigara panze.
Mitsa inochena. Inogara panze. Saka kuona kuti pamwe pacho vanozonyeba zvinhu zviri unnecessary zvisingatobhilivhike nekuti vanenge vachitry kuporisha. Wouya kwandiri wati sorry muroora kumata kwako Eva iwe. Pavakauya kumba kwangu iwe vaida kundiitira dzvene, vachida kunditsvairira mumba, ndikati inini handipengerwe pano, handitsvairirwe mumba nemunhu. Imimi nditori muroora ndindofanira kutokutsvairirai mumba. Kana mune simba rekutsvaira tete, goendi open a cleaning company kana kuti moenda kwamamoyo maids mutsvagira basa reumaid. Pano hapana munhu anoswa ndiro, pano hapana munhu anowacha chero hembe yake chaiyo. Handidi. Ndaivabata zvakanaka vanhu vaiwe, but imbwa dzevanhu hatende, ungrateful bastards, but that's why I'm blessed. Nhasi wakachaja shamwari. Hanti muri kuti ndotambura here, sikamirai timbokuradzewo kuti takafadaya kunoku. Tiratidzei please, tife nepressure. Kadhodhi kanonzi Eva keke, kamwana kehure. Hana exposure ya because akazvarwa namai vekumusha. Unoita exposure ongende. Unoita exposure yakazvarwa namai vakapusa. Check. Mbende aitonekana neni nenyeva. Chavana umba. Koiwe ngende. Maskereni vabereki. Ngoerapo. Hana ndiri busy ndatimbo. Aiwa, but iwewe ungambotumira bereki 200 munhu anorira nefadza madzimai kudaro. Vanhu avanyaya dzavava inangu handinyanyodzivhunduke, saka muchira ndii ndakanyanyokula hangu pakuti hazvindishamise. Mimiwo ndianitori nenharo wezi hana achida kuita zvemusoro wake, but at first ndatomudza kuti vanhu ava tokwanisa kutongoitirana love sefamily, but umwe neumwe ari kwaari, so that toavoida kunetsana, kozi ndoziva vanhu vaya kozi makuru atakaita ndindovaziva wezi. Saka indegara chitomuonesa iye ndiana achida wezi vatora vanhu vauya isi fine waiziya, but inini vanhu vaya indozviziva kubva kudhara, saka zvindishamise. Ukaona Eva kuenda kusouth kwakaita, akaenda achinogara nesistrini inonzi Evidence, ndiye first born mumba medu, but akatozotanga kusejusa murume wasisi Evi, akamhanyiswa nasistrani atojumwa. Iwe Tsano ndo akatozoita zvekutoripota, hana mbusiyana naKalafo zvokutera munhu zvazvo, kutera Tsano ari mubhadhi, funga kuti munhu wese ari easy, akamhanyiswa ari South Africa, ndio kwaaigara. Chinzwai, I think vamwe ndo zvakazosakisa chihure chinenge chagara chiri mubhonzo, waiziva, chihure chinenge chagara chiri mubhonzo, then ndobva wamhanyiswa nasistrani nekamubhabha. Instead yekudzoka kumba, haudi futi kugara kumusha, ufana mudhara chaiye vakatotaura kuti ndifunge kuti mufanira kugara makaungana, kuti ndo love one mina wako. Ende pavakatozobva pacho tatine plan yekuenda kuvatsvagira pekugara, kuti ndakaona kuti pamwe padhorobha, but mukaenda vega vakaramwa. Saka ukaona chii, ini pamwe pacho ndotanga kutoona zvinhu zvangu futi pavane varipo, zvinhu zvangu zvotanga kutoita ndosi. Penzi yakanoka, penzi yainyowani, ndatotenga injini last week, tikatoidzoromera but yanga yanoka. Waiziya, inyaya yekudzora pamwe vanhu kuona ndakabudirira vanhu vaya vakatongobuka. Moms namudhara havana kushata, but Eva anomanipulate vanhu, anohedhanisa vanhu musoro. Waiziya, anohedhanisa vanhu musoro, family yese anodhumanisa vanhu musoro. Anomanipulate zvo, ana moms vaya zvokuti akaoma anongori waiziva, but naivo vacho futi waiziva vanhu chinhu chekuti kubva kudhara inini ndakagunduruka, oza ndakagunduruka waiziva, but hapana chinombotaurwa pazvinhu zvacho zvandoita. Saka uona zvinobhohwa, zvinorwadza waiziva. Takatoitawo silingi imba yekudheni yaya, tikatoendesa masitoisa silingi, tone maplans echichi akatenga maketeni ndiani nhaingendi. Moms
ndichakupai maconfirmation andinawo. Mamwe Ndoda ndavara. kuti mumboverenga kuti inosvikawo pamari yemaconfirmation andinawo ini ane mazita mama ana mudhara. Aiza musuno ndakatofonerwa ndichonzi mufanira wangu yari kurwara nechituruturu Chasenda 110. ndikatosenda 110 ndobva ndasendera mumis 50 pakuti hapasi pese pane ndine mari but ndotomika sure kuti kana every week handitadze. Wakazongwe umwe musi wakatomuka watori mutonazi mbatoti nditumirewo from Norway zvozvokuti kunge indovaziya waiza kuda kutsvaga kana pekundibatira mbatoti ndivangori kana vauya mbangoti sendero 200 ona musendere 150 ona ndobva apa ndandisitorera zvezvokuda kundifuta waiziva kuti wangouya unondionesa ndotokwereta mba ndatovapa iri 2 waya waiziva pakuti pabhuo but zvinhu zvacho zvisi zvinenge zvingoita kunge hamhenu zvingakutisitana here but ulengende iwo uri wa 2004 here handisi 2004 ndoita 2004 inini ndozvandira pandiri kupai maconfirmation emanhinga ndenge ndiwasendera ndichakusendera ifuti nepassport yangu handizivi kuti zvinenge zvichiitirwei waiziva maloti asiyana ne2 years handizive zvinenge zvichiitirwei iye ndewa 98 but anenge achida kuti I think anoboekana waiziva nekuti unochijaja munhu waiziva ane bitterness yekufeila kwawakaita life unoziva ukafeila ukasafunga faila life pamamaketi. ndakaenda kumaini mukunzwere ndakaenda kumaini kwete zvokuti kumba kune kwenzara madzibabwedzi vandopedza vanachoita varikutoita kutodii but ndakatora mungona vhale weya pandaina vhale ore tinongoti vanhu misa ndakagara navo pandakagara navhale ndaitoda kumuimbisa zvandiri kuisa maloti vhale ndaitoda futi kuti tiite zvipi izvozvo but vhale achingonouya akabva atongononzwa kuti irombeni zvekuimba izvi zvakadhakwa izvi nezvechirombe vhale mba manipulatwa zvekusvika palevheri yekuti akatanga kutoona kunge ini ndoita sei atanga kutoona kunge ini ndodzomoka waiziya vhale mba atanga kusvika palevheri yekutanga kutondirwisa but navhale akatouya tichitonzwisisana tilana vhale wemoziva vhale anga akasimba anga akasimba waiziya but I think aidirwa kuti aishanda so ndonase kuti pamwe vabereki vaya vekuti vanobhilivha unoziva pamwe magenerations anosiyana vanhu vanobhilivha kuti vanoda muroora anenge achishanda vhale akashanda shamwarika zvokusvika ndanyatsoona kuti munhu abhenda vada munhu wanokontrola waizi unoziva kuna life inorwadza here sekurarama zvinhu zvausingade kana kurarama nemunhu wausingade chokwadi saka ndinenge ndichizviomeserereiko kana inini maloti ndaida kumushandisa aka ndokomusiya akandotongotsvaga umwe munhu but handimusiye because ndomuda but anoda kutsvaga tomareasons papo kuti munhu asi kusiyiwa because anodiwa zvafana kalafu wese ushanga kuti murume ndewedu tese kuti kalafu uyo anobva ndakamuzava ndomuda aritopenga kana uchidiwa iwewe ukutadzwa nekuteerwa kana kalafu ndichimuda ka ndongomutora ka ndongosiya maloti wacho kuche kuti hanzi anzi wakatoti ndoda kalafu apa ndiwo futi waitwa imufonera tete vaimbwa kalafu yo ndaurara naye wewe waiza pikana mwari wangu kudai kalafu yo handina kurara naye vane vachidrowa sezvavanachitaura zvazvo akaoma waiza hanzi ndazoona kaposti kakanga akanyora hanzi ulengende anoti akandiudza kuti aimire saka isingamiri kandongotsvaga kawe munhu wekuti inomira ndingazviomesa here nekuda kutunda because imimi baba maipere imimi mungatiimbire fadza madzimai iyo isingamiri nekuimba matunda aya ndotanga kugara nemunhu andisiri kutunda aiwa asiwo ulengende iye inzwa iwe ulengende mozotaura ndisandimira ningopedzisa kuchana but musadrive makadha kwavanhu imini kalafunda munhu akanyora kuti hanzi ulengende aita haimire zvaona ndichitaura inini zvandakataura nezuro patai panapa ndichimutaura kuti tichojoka paya ndichotaura seni rangu
handi sini rangu inari ndo atomirwe na Kalafuwa wewe because Kalafuwa ane mweya wekuti ane chimweya chekuti tirongabvunza vanhu vari padhuze naye kana vakambove padhuze naye ndakatozoita find out kuti akatizenga achitorapiswa siki apa ugeze futi ane mweya wekuti akavhura makumbo kudai so apa anogara asina pendi akavhura makumbo kudai so aiwa ndamboweziya ndo zvakanzwa ndichitaura zvakanzwa nai unganzi hanzi malota ari kuda ungati hanzi malota ari kuda fema around ulengende iye malota ari akatoisa ulengende fema ayo ulengende hanzi malota anozvitengera zvidhori saka mavlog andenichita ndichikudawo macho mudabata zvidhori iwo chete kungoti uzvifadze iwe tenga tichipowa mari kautenge wega iwe ngende chapiswa siki apa anogara asina bhurugo anogara asina bhurugo apa vari kunditwatuka mwene inini ndini ndakasanganisa ngende namai vake vaisatoonana mbwa dzevanhu but hazvitaurwe havazvitaure ngende iramba saka inini ndakada kuzongotora nyaya dzedu zvinhu zvenyaya dzedu dzese dzatainetsana uyu ndiye akatondidzoserai ikoko momsi ndakagunduruka mukunzvere ndakagunduruka maiziva maloti zvekuchakaita mwari wangu jehovha paya ndachajehovha paya ndakanga ndatoiswawo mune peku pakanaka waiziva but ndakatambudzika zvimwe zvacho handizodi hapana nidzi yekuti ndizoswera hangu ndichida kutanangurira nyika but ngende kopo wakavafonera musi waKalafuwa wacho vakatisiya mukadzi kana zvineta iadvise yekupiko ndirovapa anzichi machata masina acho isi nongovapa upukukanda waizi kana iyoyo ndo imwe yanda ndichida kunzwa kuti panyaya iyoyo zvakafamba sei ndafoneriwa kandikanzi siya mukadzi yeye kana usingamude kwandiri wobhati maingendeutiwa kunetsa nemukadzi kana usingamude musiye kamukadzi yeye musiye siya mukadzi uyo